Mazepe achema akati agarisa. Ndani 9 good months akadai. 9 good months. 9 good months. Ndakutosvika kugore. Asati asangana nemudzimai wake ari kuti zvakuremera mamini brief. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Guys, pano ndo patinoswera tichikupa dzese majesti mastreet room. Imi michanyu kungo relaxa isu tichifamba tichita hunting and gathering. Toya tokusvitsa ipo pano. So mazepa ari kuti 9 months, 9 good months mangozvinzwira asati asangana nemudzimai wake. Ari kuti nezuro akazodecide kuti bodo chirega iye ambotsvakawo quick release ndobva aenda kune umwe mudzimai. Area yacho yanga ine mazimbabwenzi. Mazimbabwenzi ndokuti ndo baba Bonnet kava ndokumanya kutora picture evidence ndokufonera mudzimai wamazepe ndokumusvitsa information yekuti murume wako akuita chihure kuno kuisland. Maibvukururu kuri kunzi vakafona mazepe achiri mumachira nemudzimai uyu. Zvinova zvinhu zvakatsemura mwoyo wake. Ari kuti akatsemuka mwoyo zvisingaiti, akarwadziwa nekuti angatiwo nhasiwo achambodai but maibvukururu akabva wafona ndokudisturba chiitiko chese. Ari kuti haana hake kuzomira akazotanga apedzisa, asi mazimbabwenzi vari kunze kwenyika komunogodhela sireiko munhu kana achizvitira zvinhu zvake. Ari kuti akarwadziwa zvikuru nekuti angambotiwo nhasiwo ndo paanodya oseva ozi omwa nomutuvi, asi mazimbabwenzi akabva manya kubva kumujelasa chiitiko chacho hachina kuzomboitwa neperfection yaanga achiimagina. Ndo allowed. Guys, do you know kuti unotenderera njere kudai nekushaya bonde? Unopenga kupenga kufamba cheko wakabata mini brief muruoko kudai. Vari kutivo vanga vasina kumboexpecta kuti vachanogara time yakareba kudai so mudzimai wavo asati atevera. Sezvamangonzwa apo hanzi huturu hwacho huri self consuming. Unofamba wakasumudza katimboseka imikani unofamba wakasumudza mini brief. Guys, vanhu vari kuenda kuchando uku zvakanyatsomira sei. I actually feel like vakadzi they can actually handle that better nekuti vanogona kuenda pama-contraceptives anogona kuita kuti vasuppresse hormone racho rese iroro. But for varume manje ameno kuti vakavakwawo sei nenzira ipi vanoti ivo havakwanisi kugara nguva yakareba. Maibvukururu vapuwawo advice nevamwe ukanzi iwewe itawo kawani sezvaitwa namazepe. So nyaya yamazepe iri kungonzi in simple terms akarwadziwa nekuti mazimbabweni akamuripotera kumudzimai wake. Mudzimai wacho achibva aziva nyaya yacho in no time, achibva fona and ari kuti zvinobatsirei kuti ndiramba nemudzimai wangu and akuzi kunzi ndinodanana namai ava, asi kuti ivo vari pahasha iniwo ndine hosha yangu saka tinogona kurapana iko kuno island pasina commitment. Ari kungoti zvazvichingoriwo zvezuva iroro. After that akazotova bloka mai ava nekuti akatoona kuti area yavari ine mazimbabwenzi akawanda. Kwanditi munhu wese une nzara ikoko here kunyika uku. Kodeka vanhu vakangoti kana dei aidawo mazepe mudzimai uyu asina kutumira kuna maibvukururu akangozviaplayirawo kuti baba Bonnet kana mapedza basa ikoko modarikawo neuno. Vanhu vari kumborarama seiko ikoko? Chimbotiudzai vari kunyika dziri kure. Please do comment muchitiudza kuti mararamiro acho besides sadza nezvimwe zvakadaro, nyaya dzanapolitika idzi dzanabota idzi, vanhu vari kurarama sei? Vanhukadzi vari nani vanongowana zvivarungu zvavo vo zvichembere vachienda vakadaro kondopa. Saka tiri kuona katumwe tumamarriage turi kuitwa kuchando uku twezvisekuru. Takanzwa kakuisland kunana Coxituko kuti hakuna vanhu vari fresh, kwasaraiwo maritayari kana tano mapenshenia amai muchitoita care kwakumupukuta munhu uchimusumudza pedza ipapo you tie the knot. To leave your comments on this issue. So mazepe ari kuti iye akarwadziwa kuti it was only once off, angaita kamwe chete, haana kumboita kakawanda. Kawani kako akabva angobatwa, saka ndozvo zviri kumurwadza zvikuru. Ari kuti akachema mwoyo wake ukatsemuka nekuti kamwe ikako here guys wobva watobatwa wobva patofonewa. Saka ari kuti kangani kandi ndichagara pese pandinoitira
ndicharevekwa kumukadzi wangu. Bodo maZimbabweni, ngatimboregai godo zvachose. Moti godo mumabasa, moti godo nemunhu ari kuzviitira zvinhu zvake nechinhu chake. Mungogodorera munhu. Hatisi kuti chihure chakanaka. Bodo tiri kuti maitirwo azvo kana munhu achibatwa ngaabatwewo, kwete nenzira yekunzi pane munhu atochaya phone call chaiyo guys. Aiwa guys, ngatiregei kudaro. Isurvival mode ka vanhu vari kuchandoko vari kungotrayawo kusurvive. Kuvangadiko nai vedu.